Sinzimbo yekuti kunoitwa zvese ikoko. Unorevei kana muchiti inzvimbo inoitika zvese? Ikoko vanhu vanotouraya. Kuna kubayiwa kana mapanga kana kunga kurwirana kana madzimai. Kana uchinzi vakafa ngativaone chitunha chavo kuti ndechichi. Kana kutorana kana goridhe racho. Kana chinzi vari kupenga kwavari ikoko ngavave vachipenga kudaro munhu anorapiswa. Kana pane zvakaitika mafoul play vanhu ngavangotaura chokwadi kuti pane zvakaitika. Chokwadi chiri kunoreva vanhu vaikuvanorayana. Imi secommunity pane pamakauya kuti todini naye varume mwedu ari kushayikwa tiende kunotsvaga. Saka tutaurawo kune ma-MPs nema-councillors venzvimbo ineyi nowangwanisa nemafundisi kana zvichibuda pa-TV amene muneka nyoro kenyu here kasingabude paruzhinji. Asi kana baba mutsvakwisira achizviziva akazvinzwa anokwanisa kuti vakomana 4-5 kwire bhazi ende ichi kumazowe munotsvaga mhowe. Tikusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Nguva nenguva tinoona zvinotumirwa mumagrupu, zvinotumirwa pasocial media, vanhu vachitsvaga hama inenge yashayika. Kuno kuKambuzuma murume anonzi Kuda Kwashe Stole atopfuura mwedzi nemasvondo achishayikwa. Akashayikwa musi wa29 December. Nanhasi hama dzake dziri kumhanya vachiedza kutsvaga murume uyu haasati awanikwa. Tataura nemudzimai achitsanangura kushayika kwakaita murume wavo apo vakanga vaendawo kumazowe kunoshava kune avo vanoita zvekuchera goridhe. Akashayikwa musi wa29 December tiri kumazowe kunonzi kuJCC opposite neBureau of Police. Kwangwa kuma7 to 8 kwetoda kutonayo ndongabve takasunga ndakamushazika but makuseni acho akamuka achiita kunge munhu anoda kuvhiringika patombomuka achitoti ndada kudzosera munhu zvinhu zvavo anditomuti dosa zvinhu zvavo isusu tiri hatisi kuKambuzoma uzototi alright tiri kuhatisi kuKambuzoma ndandafunga tiri section 6 saka ndopaka basa kuti andikawangu ausumuna usikuita zvakanaka ndikurwara kana ndiri alright tikapedza process yedu tikataiobva tienda kuchipatara patata toswera zvakanaka the whole day kuma7 ndipataka zvishii kuma7 makamushayiwa sei? Akabva pamanga muri here? Ane kwaakati ari kumbobuda kuenda here? Semunhu wamuri kuti angaita kunge ari kuvhiringika mangwanana acho mainge musingamuchengetedze here kuti asafamba asabve pane vanhu? Zvakafamba sei? Kaitometesi asi kuti ndakazombobva ndanamusiya akagara pamasaga ematombeya ndakatobva ndinotsvaga sadza ndopandakamusiya akagara ndikati kudzoka maimhanje pandakatodzoka ndopandakaona asisipo patachotanga kutotsvaga usiku iwowo patakatotanga kutokumbira machochi matachotanga kutofamba nemusango tichitodedzera mbatasotodzoka tatoona kuti hatipana munhu wataura. Makanga maenda kwenguva yakareba sei? Takabva kuno kumusi wa26 December. Ndikureva kuti mimi nguva yamakamusiya akagara pamasaga muchienda kunotsvaga sadza makaenda kwenguva yakareba sei? Maminutes mashoma bhozi vanotsvaga sadza vana pandori padhuze neipapo patori padhuze patoti wakatogara pachigayo unenge uchiona kuti panobikwa sadza. Muri kuti mimi madzoka hapana nguva yakareba asi makatenderera kutsvaga munhu muchidedzera munhu hamuna kumuwana. Maibatsirana nani? Pane vakakubatsirai here ikoko kutsvaga? Nevamwe vanhu vaitofambawo nemamasaidi vamwe vanhu vakanga varipo pachigayo ipapo vaitofambawo nekumasaidi inichifamba nasisi vanhu. Tinoziva kuti panoitika zvinhu vanhu vanofunga zvakawanda. Imimi mashaya murume wenyu mamati ndikuenda kunotsvaga sadza mukamusiya akagara, makafunga kuti chii chaitika? Ndakatofunga kuti kuvhiringika kwakamboitika makuseni ikoko zvakatoitika because aimbotadza kuziva kusadza kwaakanenge atamboida tisi makuseni tikatonobika sadza plus nyange titongoona kuti kibhini iyo inobikwa sadza iyo. Tinoziva isusu kuti zvoni kana munhu ashayikwa ngatiti afamba akati even vakuti ngatiti munhu avhiringika pfungwa vanhu vanoti tambomuona pano vamwe vachitiwo apfura nepano. Saka imimi kubva musi wa29 hakuna here kwamakanzwa kunzi pane paamboonekwa? Akatomboonekwa mafirst days asi takazopedzisira tisina kana chatinonzwanzi amboonekwa kuti mamushaya usiku ihwo matsvaga chii chamakazoita zvakare? Takatsvaga futi the following day but atashaya musi wa31 December ndo takaenda kunoisa police report
kanzi totsvaga after 7 days saka ndichimbotenderai muchitsvaga. After 7 days dzacho mapurisa vakaitei? Ndakazoenda kumusi wa11 pandanotaura navo. Saka ndasvika nditaura naye ndakatanga kufonera mupurisa wandakaripota kwaari ndiri kuno ndichimuudza kuti makatanga here kutsvaga. Ndobva nditi kusvikai papolice station vana ndasvika ndaona asipo matanga kufonera foni yake inetsi ndautaura nemupurisa anga aripo vataura kati handikwanise kuendla nyaya yekuti hamuna kuripota kwandiri. Ndobva ndamubvunza kuti why iwo mafiles aripo munovhura kamafiles muona zvandiri kutaura nezvakanyorwa zviri kuenderana here. Ndobva ngoramba achingokonsentisa nezvaaingoitawo. Ndobva ndabuda ndati arega ndifonere bamukuru vari kuair force vandivaudza vandava ndatifonera ndobva ndavaudza ndobva vazotaura naye mana ndatobudawo ipapo ndovazonditeera ndobva zvangopera zvakadaro. Zvichireva here kuti muri kuti imimi hamuna rubatsiro rwamuri kuwana kubva kumapurisa kufamba vachitsvaga munhu ashayikwa kwenguva yakareba zvakadai? Kutsvaga vasombotsvaga tsvaga vasi handifungi kuti kana kuti vanetori nedhera vakambotsvaga handifungi. Tinoziva isusu kuti dzimwe nguva kana zvinhu zvaitika mumhuri vamwe vanombofamba vamwe vanoendawo kana kunoite vekumacheche. Imimi kufamba muchitsvaga ndezvipi zvimwe zvamuri kuita imimi muchiedza kutsvaga baba vevana venyu? Ndakafamba kwakawandisa kwaProfeti Magaya chaiko ndakaenda mufakose kuzvitumbu zvako kwakasiyana-siyana nemuno mukambozoma. Vari kuti kudii maprofita yayo kana kuti kwamuri kufamba ikoko? Vanenge vachingoti variko vachauya nemhepo yakatongovari yekutoita kuti vangotongotetereka kudaro. Murume wenyu akura zvakadii uye mune mhuri yakakura zvakadii naye? Murume wangu wakazvarwa 1981. Vana ndine 3. First born ari form 4, second grade 6, third ane 10 months. Tinoziva isusu kuti semuri mwana anotobvunza kuti baba vari kupi, uyu ari form 4 ari grade 6. Vana zviri kuvabata sei kuti baba havasi kuuya, baba vari kunzi vari kushayikwa? Ndakatombodzoka ndikatotora first born yangu ati mama uya munditora timbonotsvaga. Ndatoenda naye vatotombonotsvaga but mudiki manje ane time dzano kana kungovhumuka achichema kakawandisa tosanganisirana nhasi. Ko imimi samai semudzimai ndingotsvaga zoda nditombozorori kana kufamba. Ndinoda kuti munditsanangurire kuti kana muchiti muri kutsvaga muri kusvika panzvimbo here muchibvunza nai makambovaonawo here? Muri kutsvaga muzvipatara ndekupi kwamuri kutsvaga? Makamboenda kuzvipatara here kana kumajeri kana kuchero kwekuti pamwe munenge chifunga kuti vari? Majeri angamboenda. Nzvimbo yavakashayikira ndekupi? Kunonzi kuJSS pazvigayo zvemvura opposite neBlue Rock Police. Kunonzi inzvimbo ipi? Inonzi chii? kuHarare here ndekupi? Kumasowe. Inzvimbo yakaita sei? Maenda kunoshanda basa rei ikoko? Tanzwa muchiti ndakavasiya vakagara pamasaga ane matombo. Pahombe but ngoti zvigayo zviri nzvimbo 1. Zvigayo zveizvi zvemvura. Zvigayo zvemvura. Zvigayo zvemvura. Ndofunga zvigayo zvematombo but zvichishandisa mvura, zvinogaya matombo zvishandisa mvura. Kumakorokoza here kunoitwa zvevanhu vanochera? Kunoitwa nezvegold. Wokumazowe kune vanhu vanenge vachitsvaga goridhe. Makanga mane nguva yakareba zvakadii muchienda ikoko kana kuti muchigara ikoko? Baba makanda ndakautora musi wa26 kunoko but ini ndatogara ndotoenda ndatogara ndozvandotoita. Ko nzvimbo yacho iyoyo inogara vanhu iyoyo yakaita sei? Nekuti dzimwe nguva kunokwanisa kuti kune miti yakawanda kana kuti sezvo mati kunocherwa hakuna here makombe ekuti mungati pamwe pane mamwe makombe ekuti akangovhurikawo? Zvemugomba hakuna zvotakaura mugomba hakuna because hakuna munhu anoura mugomba akashaya munhu anomuona hazviiti.
asi makomba ariko hawo. Makomba ariko akawandisa asi hakuna zvinhu zvakadaro. Makambotsvaga here mumakomba, kufamba mutsvaga mumakomba kuti amuna mumbobvira nekuti munhu ashayikwa? Tichangopinda tichiudza vanhu but makomba munenge makazara vanhu vanenge vakazarisa zvondoti izvo zvinotozikambwa nevanhu vakawanda nenyaya yekuti tinenge tisiya makontakti edu tivaudza kuti mukaona munhu akadai mozotibatawo panhamba idzi, saka hapana zvekutaura ngomba. Ndeapi mashoko amuri kuda kutaura kune vanhu vari kuona chirongwa ichi kuti tibatsirike kuti zvichida baba Maka vangawanikwe? Rubatsiro rwandaikumbira nderekuti kana pano unokwanisa kundibatsira kana zvokuti tizive kuti vari papi chaipo nokuti isofa inezve mashandiro angu nguva yangu yekushanda ishoma nekuti kazhinji ndinoitovatsvaga, saka zviri kutondiremera because nezve makauda kunyora form 4 anenge aida school fees auda kuregister, saka zvizvi zvakangondimirira ndiri one. Saka murume wenyu matimimi ndimi maimboenda ikoko mubva mazomutora musi wa26 asati ateera kuti auye kumazowe kunoita zvegoridhe izvi aiita basa rei? aisona bhotsi baba nekuitawo zvimapati time zvaanenge awanawo ndo zvaaita izvozvo, but ini ndakanga ndamutora nekuti situation yene ndandaona kuti panapa pari low, saka ndikaenda naye ukoko zvine zviri nani. Munokwanisa here kutsanangurira vanhu kuti murume wenyu chimiro chake chakaita sei uye musi wazoshayikwa anga akapfeka zvinhu zvakaita sei? Murefu, mutsvuku, ano ndebvu dzaita white nebvudzi raito bvudzi ndere brown but neto white, ane nzeve dzakaramwa musoro, anga akapfeka wetsuit inevy blue yaticheneruke ine mareflector green nemasafety eblack nechiwood chepepo chanyanzi stairs nejaketi remeroni netisheti yebrown ine kola yeblack nesaneti yebrown. Ndoda ngokutorai mashure mbichana mati mimi munoenda muchitsvaga, muri kutsvaga nani? Pane hama here dziri kukubatsirai kutsvaga? Mamboti mwana akamboti ndoda kutouya kuzotsvaga, ko hama dzemurume kana hama dzenyu mimi pane here vari kubatsira kutsvaga? Vamunene vakauya one day vakatsvaga, munondotsvaga naye ndisisi wangu nemwana wasisi wangu, ndondotoenda naye ndifamba nemwana wasisi wangu, sisi wangu achifamba vega, ndo vanhu vandikutsvaga navo. Hanzvadzi dzangu dzakamboda kuuya kuzondibatsira kutsvaga dzikati hazviite kuti tikubatsire kutsvaga kana hama dzekwababa Maka dzana dzisiri kuuya kuzotsvaga, saka tingarambe tichivatungamirira, asi vakati handei tinobatana kuti tosumukawo nedzimotikari dzedu totsvaga tese. Mungangotipa nhamba dzekuti zvichida pane munhu anenge aona munhu akada kana kuona baba Maka kune imwe nzvimbo kana kuti muchipatara imomo kana kumwe kuti munobatika papi, kuti pamwe pane mwana ungotiwo ndawana kamasenza aya mai Maka vakwire kunotsvaga murume wavo? Ndokupa chataura nhamba dziri panapa 078 11 45 916 077 3598 562. Tataura zvakare nemunin'ina wakuda uyo ataura kuti vakaenda vakaedza kutsvaga asi zvikwanisiro iko zvino izvi zviri kuvatadzisa kuti varambe vachidzokerako kunotsvaga mukoma wake. Kuda kwacho story mukoma wangu munin'ina wake yetwataona story. Muri vatedzani? Muri vatedzani. Makazvinzwa rini uye nani kuti mukoma ari kushayikwa? Ini ndakazvinzwa musi wa 29 December 2024 mapast 9 vachiti kuda kwacho story ashayikwa mapast 7 ere nemudzimai wake ndakandiudza izvo maiguru wangu achiti vakanga vasora chitawo basa rangu vachiita masikati then akuwa kumanheru maiguru wangu vati ndinododi ndinotsvaga chikafu tengotenga sadza kunotengeswa sadza ikoko vachisimuka mudzimai achienda uyu kuda kwacho akazosimukawo achiteera kwanga enda mudzimai haana kuzodzoka ndo manzwiro andakaita nyaya yacho. Ari kutaura kuti akanga ateera mudzimai paakasiyiwa nevamwe here vekuti akaonekwa ndichamboteera mudzimai wangu kwaaenda? Wangu akasiyiwa namaiguru sisi wemudzimai nemumwe mwana anonzi Noko.
ndo vakataura kuti kuda atera mudzimai wake. Ichokwadi yongo. Manzwa imimi kunzi muning'ina ashayika chii chamakaita, manzwa kuti mukoma ashayika semuning'ina chii chamakaita? Ini ndakabatikana zvekuti ndakazoendako kunotsvaga kumazuva kwacho kunzi kuJumbo Mine, tikatenderera ndakatoenda kubatsirwa nemwe muzukuru wangu anonzi Oye Mcheche, ndakandiperekedza uri musi wa1 musi weNew Year, tikaenda tikatenderera tikazodzoka kuno kuManheru. Kana muchiti maitenderera, makatenderera panzvimbo iyoyo here? Mapedza kutenderera panzvimbo, chii chamakazoita? Makaenda kumapurisa here? Tanzwa vamwe vatabva taura navo kuti vakataura kuti munokwanisa kuenda kuzvipatara, kumajeri. Ndekupi kumwe kwamakaenda kutsvaga mukoma? Isu chekutanga takasvika papolice station, stage there tasvika kuti takadzikira panzi paIN, tobva taenda papolice station paIN. Police station paIN kati no, isi kesi iyo tinodi tomirira kunzwa neka sub station kepolisi kari kupanzi pamatai. Ndipo patakabva tasvikira ipapo tobva tataura nyaya yedu sekuti maiguru vangu vangaripota nyaya yacho. Saka vamapurisa vakati tanzi panoda 7 days kuti munhu wechirume achinzi ashayikwa, aitwe missing person. Tobva tazoti kana muchitsvaga mutodi tobva tana kutsvaga asisi kuzotizorekodha kuti munhu ashayikwa panoda 7 days. Manzira kare mapurisa. Saka mapurisa ari kuzviziva. Ndekupi kumwe kwamakazoenda? Mati mimi taenda ichitsvaga, kamuchiti makaenda kunotsvaga, maitsvaga pai? Maitsvaga mumakwenzi here? Tinoziva kuti ngatiti ndiri kutsvaga tsoro yangu ndendichirova gwenzi kuti pamwe ingabude. Imimi pamaitsvaga mukoma, maitsvaga pai? Maizvifambisa sei? Isi kutsvaga taitenderera munga mashabhini akawanda ikoko, nemumwe munocherwa goridhe. Asi sekuti inzvimbo yakakurisa, takatenderera the whole day tichitsvaga. Ndimataingotsvaga tichingobvunza kuti mambona munhu akadai here? Amwe achimboti atambomuna pakati taibvunza kuti nekupfeka kubhembe dzanga atataura kuti ndo dzanga akapfeka musi wacho washayika. Ndomatsvagira atinoti takaita iko kwacho. Ko kuzvipatara kana kumapurisa kumajeri makamboenda here? Ipapo hatisataenda. Nganyepa ndikati takaenda iko kumapurisa kumajeri hatina kumboenda. Sei muri kuti mimi amuna kuendawo kuzvipatara? Ndizvo zvinoitika zvakawanda, zvichida munhu akarwara akatorwa nevamwe akaendesa kuchipatara. Saka imi zvese nemudzimai veukama amuna kuenda kunotsvaga kuzvipatara kana kumajeri kana kumamochari. Zvinovhundutsa kuti kumamochari, asi zvinokwanisika kuti dzimwe nguva tinozoona hama yedu iri ikoko. Ichokwadi. Isi patinoti patakaenda kumapurisa vanozoisapoti ndivo vanowanza kusunga vanhu ikoko nemarori avanoti mapumbapumba. Saka ndipo pakatanga tikatotarisana wanga akasunga ipapo panga pasina musi wacho tikatsvaga ikoko. Sei makaenda kumagumbakumba kunotsvaga? Ndika nekuti tikasvika pane vanhu vakasunga musi wacho tasvika vachitanza kuti pane vanhu vasungwa. Saka madimbo notarisa kumapurisa ikoko tobva taenda kumapurisa vatatsvaga pavanhu isa sekurayirwa kuti taitwa tikatsvaga mupurisa chino manga musina. Kubva musi wa29 December makaenda kumazowe Kangani, pane zviri kunetsa here? Zvikwanisiro zviri kunetsa here kuti muve munoenda ikoko kunotsvaga mazuva ese, kana kuti pane zvimwe zvichida mabasa ari kutadzisai kuti muende kunotsvaga? Chekutanga tingangoti pamwe mabasa anogona kunge ariwo asi haasiwo chaike sachi, but zvikwanisiro ndozvino kuti zviri kutinetsa kuti mari yekuti uende ikoko, kuenda nekudzoka bodzi kuti urare kwapana pekurara panoziva kuti nzvimbo nyowana tiri kuziva zvedu. Asi kazhinji mari ndo inotinetsei nekuzoti kusabatanawo kwatakaita wadiva pamwe pacho kuti tibatane kutsvaga ndo zvinhu zvihombe. Ndiri kuno kunze ndiri kunondirwa nokunorwara vamwe vari kunze kwenyika, vamwe vari marari out of Harare, nzvimbo dzakasiyana siyana. Baba namai variko here? Vapenyu here? Baba namai honge vapenyu asi vanhu vakuru zvekuti tingati vabva ikoko vayo kunoko vamwe vacho 80 something years. Zvadaro mwana ashayikwa, tinoziva isusu dzimunguva pachivanhu, vanhu vanoti tiri kufamba, mataura paukama, pane zvamuri kuita here zvichida kubvunza kune vanoona zvatisingaone isusu venyama, uye kana kuri kuti muri kubvunza muri kunzwa kuti kudii? Zvinhu zvangu ndakazvimirira, ndakambofambawo kwakati kuti vaingoti ariko mupenyu, then ndoenda kuvabereki vakati kuti vari kungonzwa kuti anzi ariko mupenyu, hamene zvakaitika kuti chii chakanyanya kuitika kwaari iye nemudzimai wake.
kuti pane zvakaitika zvatisingakwanisi kuti tizive kuti chii chakazoitika. Asi anonzi hanzi ariko sati tunetsekana kuti dai chinzi ariko dai adzoka panzvimbo kana vakanisana mudzimai wake panyaya dzasikakwanisi kuti zive kuti chii chakaitika odzoka panzvimbo otoratidza kwaari kana izodzokera ake ikokodi odzokera kana ari mupenyu kana akafa otoziva kuti bhodhi yake iri papa todi kuigwa zvine kuremekedza bozi zviti kutambudzika kuti ziva kuti chii chakanyatsokuitika chipa musa wacho chii hatisi kunyatsa kuziva kuti chii chakaitika senzvimbo yekuti kunongoitwa zvese zvese ikoko saka hatizozivi kuti chii chakakonzera kuti chakadai zviitike netime yacho akabva panzvimbo panga ari pacho hatinyatsi kunzwisisa kuti chii chakawanza kuitika chacho. Munorevei kana muchiti inzvimbo inoitika zvese zvese? Inzvimbo inoitwa zvechikorokoza kunoitwa zvokuti pamwe unogona kubayiwa kana mapanga kana kunga kurwirana kana madzimai kana kudii kana kutorana kana goridhe racho unogona kubayiwa nemapanga. Saka hatizozivi kuti chakaitika ipapo kuti akaenda kutenga sadza achizodzoka sinzazoziva kuti akarasika here. Tozonzwa kuti mudzimai acho kuti pamwe akamborasa kuti njeri makuseni acho atizonzwi kuti nyaya yacho tonesa kunzwisisana nhasi kuti chinga chakaitika chii kuti akadonha mugomba here kana kuti akachekwa here kana kuti akasuduka pane mudzimai hatinasa kunzwisisa manje nyaya yacho toda kuti tibatsirwa ipapo. Imi muchisvika muchiti makaenda kunotsvaga hama yenyu makawanawo here rubatsiro kune vemunharaunda kwamakaenda ikoko? Kwete hatina taingotsvaga pache zvedu tingobvunzawo unamboona munhu akadai here munhu angakapfeka zvakati kuti because inzvimbo yekuti kune dzimba hongu asi dzimwe yacho masango kuti vamwe zvokuti nzvimbo yacho yakakura zvatinhaidi kuzoipedza isi asi kubvunza taibvunza muna vanhu munongofarwa mbozi vazhinji vakabata mari dzavo vanenge vamafaro saka ndomnzvimbo dzaitaingotsvagwa dzakafanana idzodzo. Mukoma achibva tanzwa kuti panapa ndo paaishandira achiita zvekusona bhutsu. Mukoma achibva akakuudzai here kuti baba munini ini ndichamboendawo kunoshava kwandiri kuenda uku? Makaonekana sei muchipedzisira kuonana nemukoma wenyu mimi? Mungati mimi makapedzisira kumuona musi upi wamunoti ndo pandakapedzisira kuona mukoma wangu? Ini ndakapedzisira kuonana kuonana 21-22 December ikoko. Asi zvokuti andizoti ndoda kuti arwendo haana kumbotudza kuti ndoda kuenda kumazowe. Asi pandinoziva nezvekuti pekutanga vakamutaka kunetsana nemudzimai wacho mukoma achinzi hande kumazowe mukoma achiti kumazowe handidi kuenda ndikaenda mbako ndikanoti kana muchimunanikidza munhu kana asingadi kuenda musamumanikidza munhu. Saka nyaya yekuti munongoziva paupenyu mudzimai anenge akurwadza kuti unoita sekuti ndikurarama ndini kubhadhara school fees ndini kudai zvimwe zvaidi zvainetsana zvavo panzvimbo yacho. Saka ndifunga mudzimai tomanikidza kuti ndingadi dai tikaenda kumazowe tikwanise kubatsirana mari ite mumba tikatobvisa kusvika muna October tikatova mari yatakapa mari asikakwanisa kutaura kuti muchida mari yebhasi iyi chienda ichise zvomati muda kuenda semhuri asi kuri safe here mudzimai takati kuri safe hakuna problem. Ndikati ndombonzwa muchimbotanzi kunochekwa nemapanga kunouraiwa vanhu zvazoita sei kuti muda kuenda mesi akati kudzi mazuva kwadi zvinezvi mazuva hakuna. Saka tinokwanisa kuenda tese ndikati tobva tapa mari asi patakapa mari havana kudi havana kuzoenda ndobata zotunzwa tobva tatoonana December tichiona titese October November angari pamusika pake obva titi mwe musati munina maigura kwari kuti manzi kuti tatonetsana nemudzimai wangu atitanzi hande aiyo kana iwe uchikwanisa uchiona zvisingakodzeri kuti uende ikoko chimbomira mbuza ufani kudzinga mwoyo wako uchiramba usaenda ikoko. Saka ndizozviti vakazoirana kuti vasvika papi kuti vazoti azoenda ndokumandiweza ndokwanisa kutaura. Zvichida kuti muri kuti mimi musi waasimuka kuenda kumazowe haana kutooneka kuti muningina ndakuenda kumazowe kuya? Haana kundooneka. Imimi makunzwa musi wa29 kuti munhu ari kushayikwa hamuna kutokatya mari here kuti kwaanogoshayikira kumazowe sei handisi kuziva kuti akaenda kumazowe? Zvinhu zvakangondivhundusawo kuti ndishaye kuti chii chakaitika ipapo kuti zvakafamba sei. Ndichibvunza vanhu vamwe vacho ndichitobvunza vamwe vanhu aishanda navo panoti ndakazwa baba manga akaenda kumusha ndikati ndikumusha zvokumusha dai akaenda kumusha ndiri musha ndekwedu angadai akandiudza kuti ndikuenda kumusha asi haana kundiudza kuti ndikuenda kumusha ndikatoti pamwe pane kwakadi sekuti yambotaura zvekumazowe pamwe anogona kungaenda kumazowe ndokuenda kumataura ndoita kushambaridza kuti pamwe anogona kungaenda chii kumazowe zvokumusha haana kumboenda. Tanzwa isusu community ichiti yakamirira kuti muuye kuzotsvaga rubatsiro kwavari kana kuti kugara navo. Makambozvifungawo here imimi kuti rega nditaure neshamwari dzaishanda nemukoma panapa kuti kwanise kunotsvaga mukoma kana kuti zvazvisina kupinda mupfungwa dzenyu? Takamutaura nevaviri vanhu vairi vatatu ndaona mukoma uno
asi kwakudhara zvako muna December izvo ndangatisati. Ndapi mashoko amuri kuda kutaura zvichida nekushayikwa kwaita mukoma kana kuti kana pane rubatsiro rwamunofunga kuti munokwanisa kupiwa kuti mukwanise kutsvaga mukoma? Rubatsiro rwatikatoda pamwe ndezvekuti rwemari, resources, kuti tikakwanisa kuti tiwanewo vanhu kana kuti pane mari tosimukawo pane vanhu vari willing kuti vatibatsirewo kuenda ikoko, kana kunga kuti topuwa motokari nevanhu vakati kuti toswera tichitsvaga the whole day tozodzokawo, kana tikaona kuti mangwana tashaiwa todi tichitsvaga takawanda titsvage tiri kana 4 nzvimbo yacho ihombe. Saka tizoda vanhu vakati wandei kana kuti kana 15 kana 20 vamwe vachina nekoko vamwe vachina nekoko, then kwata manheru todi todzoka panzvimbo todzoka hedu chingodaro ndiko rubasa rwatingada zve. Iko zvinezvi vanhu vapa suggestion yekuti zvichida kuenda kuzvipatara, muchakwanisa here kuzviita izvo kuenda kuzvipatara kumajeri kana kumamochari ikoko kuti mutsvage mukoma? Wangu zvinokwanisika sekuti nzvimbo yandinyatingazivi zvangu, asi kuri kubvunzawo kuti kuzvipatara zvacho tine chekupi kana kuti maprison acho nechekupi tinogona kuzviita. Tataura nemuzukuru uyo ati kufunga kwake iye sekuru variko. Patakanzwa sekuru vari kushayika, ndinofunga takamboti gare chimbotsvaga mari yekuti kushayika kwavakaita takambotora mazuva tichiti sekuru pamwe vanogona kunge vakapesana nemudzimai vari munzira vari kuita sei. Ndinofunga takaita 4-5 days ende mazuva acho pavakashayika kwainaya mvura imwe yakati wemboita 4-5 days ichingonaya. Atichaitika kuti munhu ari kuuya taiti ari kurara pai, saka kuti munhu ari kufamba masikati kusiri kunaya bhozi usiku wega wega kwainaya. Taona mazuva awanda sekuru ndobva wanditi muzukuru daenda kumazuva kumbonoona pakashayikira mukoma wangu. Akati sekuru rege ndikuperekedzei. Ndobva taenda kumazuva sekutaura kwavaita takasvikira pamazuva ini ndobva taenda papolisi. Polisi ndobva yati ripoti iyo kunobva satainzwa, asi kune bhesi riri kuzasi ikoko kwakashayikira munhu panonzi paMatai. Ndobva tasvika ipapo vakabva vati rege tifonere mudzimai wacho auye pana bhozi akaripoti. Mudzimai wacho ndobva afonera ndobva auya pamapurisa. Zvanzi kuuya kwamaita sekutsvaga kwamuri kuita, asi matikurumidze kumutsvaga nokuda kuti toda 7 days. Ndinofunga ngane 3 days ashayika patakaenda. Munhu wechirume 7 days, munhu wechikadzi 3 days, kuti tizotanga kuti semapurisa takubatsirei kutsvaga. Takati zvakanaka. Saka isusu ambuya ngatichiendei tinoona kwakashayikira sekuru. Ndobva tatora nambuya ndobva taenda kunosvika pavakashayikira pacho achiti tiri panapa. Sekuru vakanzi vakatera ambuya tinotenga sadza. Saka tingafambe sei? Ndobva vatiwa sekuru kwamusingazivi rege timbofamba tiri tese. Ndobva tambotifambei tiri tese, ndobva tambotifambei tiri tese. Pamaifamba nyazondisanangura muri kufamba, pamuri kufamba muchiita sei? Muri kufamba muchibvunza vanhu? Muri kufamba muchitarisa mumakomba here? Muri kufamba muchiita sei? Kufamba kwatoita taifamba tichitarisa kumashops. Sekunokambozima taiti kasvika pa2 panapa totarisa tichibvunza vanhu kumashops. Tobva kumashops tienda seku3 kumashops totarisa kumashops. Ndokufamba kwataita. Pedzisira ambuya vati noinda kumboenda kubasa, imi mbotsvagai. Ndobva tatanga kutenderana sekuru. Ndosvika takasvika kunonzi kwaScott. Takaenda kune mamwe mabhawa anonzi takabva paScott ndobva taenda kumabhawa ekuzasi kuOxford. Ndikutorei kumashure. Sei maiteedza mumashops nekumabhawa? Sekuru vekushayikwa vainwa here? Sekuru munhu ainwa wawa nekupota fodya. Saka semazuva anga ari mashoma bhozi pamba ne 3 days vashayika. Takangoti pamwe vachiri muarea asi vachiri kungotenderera mumabhawa nemumashops. Tatsvaga mabhawa nemashops takazoenda kunonzi kuJC ndokunochera vanhu vakati wandei ikoko. Takavatsvaga tikaona havako. Patakazoenda kumashops ekuOxford ndokwatakasvika tichinzi pane gumba rasvika panapa rori mapurisa yatotaura akawanda. Munhu iye wamba kutaura nechimiro chaakaita, pane mumwe munhu anga asingagone kusimuka anga ari apa azosimudzwa nebhiza. Saka imbonoti zvisai kusapoti unit. Vakomana vacho vakati imimi vacho muri kuenda chinjira munosungwa mitonzi mvura umwe makurokosi. Takati isusu hatingambosungwa bhozi tikutsvaga Vanosvika pasapoti pacho mamune vanhu vaisvika ma200 wanga varimo. Zvanzi munhu wamukutsvaga pinde mutarise kuti arimo here vanhu varimo nomu. Ndofunga takasecha vanhu vese vanga varimo ndobva tavatsvaga ndobva takashaya.
maisecha sei mati vanhu vanga vakawandisa maisvikototarisa kufesi kwemunhu here kuti muone kuti vanhu vacho vanenge vagariswa pasi saka isi taitofamba takamira sekuru vachifamba neuku ini tichifamba neuku tichitarisa mafesi evanhu vese vakagara pasi tichinyatsotarisa vanhu vese ndobva taona kuti hama vanhu vese vari muno mahawamo zuva ranga radoka ndobva takwira bhazi ndotadzoka kunoko. iko zvino izvi makazombodzokera here pane runyere kupere rwokuti pamwe munokwanisa kunzwa kunzi tinenge tamboona munhu ane chimiro chakadai so kunoku pane here kwekuti muri kumbonzwawo kunzi pamwe vawanikwa? kubvira ipapo sekuru kuti vambonzi vari kuonekwa ka zvekutoti inini handiri very doubt kuti sekuru vachiriko hameno pamwe vanogona kunge variko sekutaura kwamaita kuti mamochari kana mumajeri ndo kwatisati tasvika edu pamwe ndo vanogona kunge vari. Nzvimbo yamakasvika kwamati mimi kumakorokosa panewo here vanhu vairatidzawo hanya yekuti pane vanhu vari kutsvaga hama yavo kana kuti mapurisa kuti varatidze kuti zvinhu zviri agent pane vanhu vari kutsvaga hama yavo 7 days dzapfuura? Semapurisa ikoko havatsvagi, vanoita zvekutotsvaga mari. Mapurisa ikoko havatsvagi munhu, vanotsvaga mari. Vanhu vari ikoko vatakangoona vaitoita sekutoti vari kutotibatsirei kutsvaga vanhu vatakaona kuOxford vaitotitaurira kutoti pane gumbakumba rauya richitakura vanhu. Ndo vanhu vatakangoona sekutoti ndo vanga vatori rubatsiro kutsvaga. Ari mapurisa ikoko havatsvagi munhu, vanotsvaga mari. Havatsvagi munhu. Vanotoda mari havatsvagi munhu mapurisa ikoko bhozi nemazuva aripo handitofungi kana takatoenda kana pabhesi ipapoga vanongovhura mabhuku avo vongoona kuti nyaya yakaripotwa musi wakati vanenge vatoikanganwa kuti kune munhu akutsvaga. Vanoda mari vanhu kumapurisa iko zvekutsvaga munhu hapana. Kunzvimbo iyoyo mungati here kune vamwewo futi kunowanikwa here vanhu vanokoshesa upenyu hwemunhu mukutaura nyaya yekuti makanga muri ikoko zvatakaona sekufamba kwataita tichipinda mabhawa takabvasvika pane rimwe bhawa rairira vanhu ikoko havakoshese upenyu hwemunhu. Upenyu hwemunhu kunzi munhu uyu havana kana basa vanototi autodisturb vanotoda kutongourayiwa semaonero atakaita. Pane rimwe bhawa randakati regeni mbotarisa sekuru mukurira mukuniwo masikadhumu ndakatozotadza kupinda imomo ndichitoona munhu achitorwa nesimbi chaiyo ndakatodzokera mumashure sonse topinda ikoko vanhu vanotourayana. Chokwadi chiri kunourayiwa vanhu vaiko vanourayana zvekunzi kunenge wanani kana kuti chika vanhu vekumazuva vanourayana. Ini ndakambomboenda kumushurugu kwangu ne upenyu seihwo asi ndoimba kuti kushuruguka hakusina upenyu kudarika uri kumazuva kunotourayiwa vanhu. Ndeapi mashoko amuri kuda kutaura nguva yareba kuda kwashe Stole asiri kuwanikwa? Mashoko amungade kutaura kuvanhu vakateerera chirongwa chino ichi? Inini ndichida kuti rangu chokwadi ndisingatarise kufesi kwemunhu kana kuti chii. Ndine mashoko akandibata akataura nemukadzi wasekuru. Mashoko akandibata ndida kumataura. Patakasvika takasvika panguva yekuti imi zvamauya ini ndaneta kutsvaga mukoma wenyu chimbomutsvaga ini kubva nhasi tienda mberi handichamutsvaga. Mashoko akandibata. Ipapo ndodatira chokwadi chaicho. Mashoko akandibata kuti ko iye zvari mukadzi wemurume wacho ashaika kuti iwe mukoma iwe munin'ina achitsvaga mukoma wako enda umboita zvekutsvaga mari. Saka mari inenge yakatokosha darika munhu. Mashoko akandibata. Tinoona kuti zvichida munhu anotaura asi wozoregera kuita izvozvo. Iye zvino izvi maiguru vari kutsvaga here murume wavo? Simbuya vari kutsvaga here murume wavo? Inini ndakazoanalyze ndega ndakanyatsoona kuti matauriro akanga vaita sevanhu vechikadzi neeffort yavanhu iko zvinezvi vanga varingoro munhu wekuti anga agumbukawo plus aonawo hama yacho yauya ichimubatsirawo. Vanhu vechikadzi vanobatikana mumwoyo mavo vaitaura kuti vape simba munin'ina wavo kuti atsvage mukoma wavo kwete kuti vainyatsotaura mashoko ayo. Vanogona kwamataura serious asi kuri kugumbuka. Asi iko zvino izvi muri kuona kuti vane effort yekuti vari kuramba vachitsvaga murume wavo. Muri kubatsirana navo sei maiguru avo? Muri kubatsirana navo sei mbuya kutsvaga murume wavo? Imimi seukama notambotaura nemudzimai ati ari kuona kunge ari kuremerwa ega. Imimi hama dzacho hamuna zvamuri kunyanyoita kuti mutsvage hama yenyu?
Nyaya ingangoitika ndeyekuti kana achinge ari mabasa haatadzisi, asi kutongoti mari ndiyo inoona kungotinetsa kuti tipote chiti everyday kumazuva, ende kunyange takaenda tiri tuna sekuru nemakuru akaita nzvimbo yacho mari yacho hatiiwani. Mapurisa iko vanotaura kuti imi muriona wanyawana kubva kuHarare 6 o'clock dzichikwana ive mapa nzvimbo yemabva kunogwa kufamba usiku. Saka kuti chiti everyday kumazuva ipapo ndo pari kunetsa, asi dai pachiti pane rubatsiro rwunoona kuitika rwekuti vanhu vanongoenda kana kuti iri Sunday kana kuti Saturday kana kuti Monday vane uwandu hwavo vongotsvaga vese. Sei imimi muri kusimbirira kuti vanhu vanotsvaga? Muri kufunga kuti vanhu vanofanira kunotsvaga pai? Muri kufunga kuti vari pai kuda kwasha ari pai? Nekuti dzimwe nguva ndikarasa mombe yangu handiti ndinotaiwa ndikuenda kunotsvaga uko kwayakanofura uko. Imimi sei muri kusimbira kuti vanhu tiende kunotsvaga uko? Muri kufunga kuti ariko ari kuita chikorokoza ichocho here? Muri kufunga kuti ariko ari kutenderera mumabhawa amambenge muchitaura here? Ini sekufunga kwangu, ndataura kufunga kwangu, handingatauri kufunga kwavanhu vese. Sekufunga kwangu ndona sekuti variko vane pavari kugara vachiita zvavari kuita. Ndio mafungira ndo. Vakanga havana foni here yekuti vataurawo nehama dzavo kuti inini ndiri kuno? Foni havana. Sei muri kufunga kuti vane kwavari kugara? Asi munhu ane mukoma, ana amai nababa ari kufunga kuti sei makanga matadzirana here paukama kuti munhu angangonogara uko asingade kuzivikanwa kunzi ari kupi? Zvazvinoita ndezvekuti anogona kugara ikoko nenyaya yekuti anenge achiti akadzoka kunoko hatizozivawo kuzvinge zvichiitika. Pamwe munhu wemurume anogona kunge achine zvaanenge achitadzirana nemukadzi wake, saka anenge achiti akadzoka kunoko pamwe ndakuenda futi kumukadzi wake anonimanikidza kuti kudzokera kupi kumazowe, saka anogona kutombogara ari kunzvimbo yaari achiona sekuti ndikutorarama zviri safe. Asi mimi semuzukuru vakambokunyeurirai here zvekuti mungati pamwe pane nyumwe yavakambokuitirai kuti muti varoda mbozorora? Nyumwe hapana. Kungofungawo kwenyu kuti sekuru ada kuzorora? Pataimboshandira tese havana mbobvira vakambotaura, havana mbobvira vakambotaura. Kungofungawo kwangu kungotiwo vanhu vange vari pavariwo vachitoitawo zvavari kuitawo havo, vachiti ndikadzokera kukambuzuma kwekuya kuhama dzangu dzinotondinetsa. Tataura nevaishandidzana nakuda panzvimbo yaaishanda achiita zvekusona shangu, uye anga akamiriro community atiwo vehukama vakauya kuzotaura navo vanokwanisa kuisa musoro pamwe chete vakakwanisa kuenda kunobatsirana kutsvaga umwe weuyo wavaigara naye muno mucommunity yeKambuzuma. Isusu sevagari vemukambuzuma ndakamirira community. Takanzwa nemunin'ina wababa Maka anoti mutistole futi ndakanga pana pakati akomana mumwe wenyazi tase haasi kushayika, tikabvunza kuti wakaudzwa nani, zvikanzi murama wangu aita se andifonera achibvunza kuti baba Maka havana kusvikako here. Iye akapindirwa kuti baba Maka havana se havana kusvika. Ndofunga vakambogara vachiti pamwe munhu anenge ari muredhi achiita se achiuya, but nekufamba kwemazuva vakazoona kuti hazvichaita izvi. Ndopatakazovaudzawo secommunity kuti fambai endai kwakati kunotariswa vanhu pozi kumazowe, kunzi vakaenda kumazowe kunoitwa zvechikorokoza. Kune vanhu vakawanda marudzi akasiyana siyana. Kumazowe kunowana kurarama upenyu husingaite chisoja kuenda kumazowe. Saka takaudza kuti anenge kunanga akasungwa. Kune maningiriro anenge achiitwa nemapurisa, mapatrols angona akasungwa ende mutsarisa kuma-police stations nekuremand, mazowe prisons nekumamochari kumotsvaga munhu nekufamba muchibvunza vanhu kuti makamboona here munhu akadai mune piki yake here, zvanzi tasati ane piki taivaishandisa ID. Manje ndati ID inonetsa, ID hainyatsobudisa munhu sezvaari. Saka ndokusaka tikakwatira baba Maka nanhasi community iritorwadziwa, vasina Maka chete kana kuti mhuri kwastole iri kurwadziwa, munhu wese. Bozi hela aifarana nemunhu wese, baba Maka aifara nemunhu wese. Zvainzi hela ndo redu rataipanana kuzi munhu aifara kana kuti Harare munhu aifara zvisingaite. Saka munhu wese aritorwadziwa. Ivi kakona kakadai kakatofanana pakakona baba Maka vasipo. Zvavana kana shamwari acho mukwasha acho murewa akashayika panapa
wanisana kuti mureva kupi saka ndizvo zviri kuitika kuti isusu takungonamata secommunity nemunhu wese nemacheches ese kuti ngatinamate kuti baba maka kana uchinzi vakafa ngativaone chitunha chavo kuti ndechichi. Kana chinzi vari kupenga kwavari ikoko ngavave vachipenga kudaro munhu anorapiswa. Kana pane zvakaitika mafoul play vanhu ngavangotaura chokwadi kuti pane zvakaitika. Mati secommunity mukurwadziwa pane pamakambouya were secommunity kuti vedu ngatitei chirwirangwe tionewo kutsvaga umwe wedu ari kushayikwa wongo akashayikira kumasoro pamwe kana kutokwirako muri chikwata tanzwa mudzimai chachi vari kufamba vachitsvaga imi secommunity pane pamakauyawo kuti todini naye varume umwe wedu ari kushayikwa tiende kunotsvaga. Apapo mabvunza wakanaka. Munoziva namararamiro ari kuita muno munyika yedu yeZimbabwe yakadhakwa handika inyaya yekuti maresources tenge tisina handikwanisa kunonokera mumwe munhu kuti shamwari ane ndinotsvaga baba makatidai pane maresources saka totaurawo kune maMPs nemacancelors venzvimbo ineyi ndovangakwanisa nemafundisi baba makavaipinda chechi apa taipinda navo chechi navachakwizira achakwizira kana vachizvinzwa kana zvichibuda paTV amene munekanyepero nyoro kenyu rekasingabude paruzhinji asi kana baba muchakwizira achizviziva akazvinzwa anokwanisa kuti vakomana 4-5 kwira bhazi ende ichi kumazowe munotsvaga mumwe wenyu. Makambova approacha here vanhu ava kana kansela kana MP wacho kana ivo achakwizira vacho kuti nhaye vedu wee tauya isusu hatina zvikwanisiro zvekunotsvaga mumwe wedu asi moyo inoda kuti tiende tibatsireiwo kana kuti izvizvi ndo pamuri kutozvitaura kansela haazivi kuti pane umwe wemumusha make ari kushayikwa asipo vhoti yake saka nyaya iripo ndeyekudai vanhu vekwasitole ndo vafanira kuuya vogara necommunity pasi posisi hatingatungamira mombe dzisiri tsangu handika kana kama mombe dzisiri tsangu ndokama nesiriyo handika vanhu vekwasitole ndokumbira kuti ivo ndo vanouya votaura kuvakomana toda kudai tofamba sei isusu tinozikanwa muno mucommunity takazvarwa muno mucommunity handika saka isusu toziva kwekuita sei kwekuzoenda tinotaura kuti kansela MP zvinhu zvakamira so mumwe wedu haasi kuwanika ivo ndokwanisa kutsvagira zvikwanisiro tine imwe mhuri yekwasitole posi tikada kuti ndibude inini neshamwari dzangu idzi kunotsvaga zvikwanisiro tobva tanzi varida kudya mari handika saka ndo zvinoitika. Saka kana pane munhu wekwasitole naiwa nemudzimai wacho mai maka vacho toenda sei toenda tonobatsirana kutsvaga mumwe wedu pane kuti tongosimukatika panapa kana kuti toresa mari kumusika mari ainesa kubuda asi mubvunzo inobuda muvanhu yakawandisa hama yako here une naye unobva kwasitole here maona saka isusu tongoti tida kubatsira baba maka sezvarambotaura kana ari mupenyu ngave ari mupenyu kana akafa chino chake ngachiuye chinongovigawo semavigiro atitongoita vamwe vanhu ukama wedu wangu uri pakushandidzana kuti titoshandirawo pano mumashops paiti pakaitawo basa rebhutsu bamaka yamuite basa oita pada mazondo akauya taikwanisa kuvatsvagawo kana tiripo taikwanisawo kuita kana pakanzi pada munhu auda kuchererwa mvura taimhaya kuvatsvaga. Mungatitsananguro here kuti mimi makanzwa rini uye nani uye zvakakubatai sei manzwa kuti baba kuti kuda kwashe ari kushayikwa? Ndakatosvika ndichibva kumusha zvakanzi bamaka vatone 1 week havasikuwanika ndakati bamaka zvakanzi bamaka vakabva vachitora vari kuenda kumazowe kati but hazvirunzi havasi kuita se havasi kuwanika ikoko. Ndakatongoshungurudzikawo nazvo semunhu aizvifarirawo anga asina nabasa nemunhu saka ati angobatikanawo nazvo. Sevanhu vaishandidzana hamuna here kumbotaurira nawo kuti nhaye varume toita sei umwe wedu ari kushayikwa? Ipapo toda chokwadi chenye chiripo ndechekuti media yaifanira kuenda namai maka kumazowe kwavakaenda nawo ikokoka ukwanisa ziva kuti takarara umu takabikira apa takaswera apa ndo vangazokwanisa ziva kuti pawaigara panga pari sei kwawakazoshayikirwa ikoko. Media inoita zvayo asi imimi seworkmate chii chamakaita? Kuti kutobatikana bhozi munhu aishandira mhuri yake ana mazvita vachiuya vachitengerwa chikafu kana ana maka vapiwa mari dzemuriro taitonakirirwa kuti munhu aishandira mhuri yake
chii chamuri kuda kutaura imimi kune vanhu vakateerera iye zvino izvi kuti zvichida vanokwanisa kunge kune kumwe kwavari kana kuti iye zvino izvi maona here muono wekuti seshamwari muri kufanira kuita chimwe chinhu kuti mutsvage umwe wenyu? isusu totongokumbira option una mai maka ndo angatoziva kuti woenda kana nevanhu kunzvimbo yawakaita se yanga waenda unotsvagira iwewa woziva kuti akuno kundoko anga tasvika isusu tichiita se tichitsvaga pandoko akazoita se kwashayikira munhu zvikutotirwadza kuti tizive kuti munhu ari papi. Ko iye zvino izvi ndingokutorai mashure iye zvino izvi muri kuziva kuti umwe wenyu ari kushayikwa asi ane vana mambota kuti vana vaimboya pano vachipiwa mari yemuriwo secommunity muri kumbobatsiranawo here nemukadzi uyu zvichida kuti pakuchengeta vana apa ishamwari yenyu kamaishanda mese baba ava apa havasi kuwanikwa pane chamuri kumboitawo here kungoti nhasi tangowanawo mari yemavheji bozi vanhu havakwanisi kuita joint venture pasina umbo kunatsoziva kuti urongo saka unogona kubvunza mumwe kuti zviri kumbofamba se mumwe angona kutaurawo zvake mumwe ataurawo zvake saka isusu takanzwa chokwadiwo kubva kuna mai makati ana madzibaba zvinhu zvakamira sekuti toda kumbomhanya kana podhorebha mhanya kutsvaga baba kandokwanisa kuita buritsa izwa kuti mwoyo uri kuita uri kurwadza hatitombofara makamirira kuti vauye kuzokumbira akutokumbira kutaura weziva kuti urongo hwakamira se mai takaudzwa neumwe munhu agona kutaurira nepasi riro saka chokwadi chinobva kuna iwo ndo vanokwanisa kuziva chokwadi osaka vanhu vanonyepa vanotaura nepasi riro. Kushayika kwababa Maka tinge tichingodaidza kuti baba Maka nekuti kuda iri tinge tisingamudaidzi nekudaro. Inini ndinoshandira kucity of Harare Council, ndoshandira patoilet. Saka zuva roga roga kunze kweSunday ndisi pabasa ndaitongoona baba Maka papa. Sipana ndisachawaoniwo ndakaita wiki ndisingawaoni. Pandakazochinjwa kunzi baba Maka hawasi kuwanikwa. Ini ndakakwanisa kubva apa pabasa pangu kuti ndiuye ndivhunze panapa nekuti wandaingoti ndiri kuya kutarisana naye panapa ndimurewo sinzi zvangu zvanzi baba Maka hawasi kuwanikwa. Ndo pandakachiuya panapa ndo pandaonawo zvedi murewo akagara apa. Mai Maka ndakasangana nawo apa wari kubvawo. Ko mai Maka zvatiri kunzwa ndizvo here kuti baba Maka hawasi kuwanikwa? Zvikanzi ichokwadi. Ko chii chakaitika? Zvikanzi chakanga taenda kumazuva. Ndikati ichokwadi here zviri kutaurika kuti makabva kuno kumose, mabva kuno kumose, baba Maka wakati wakunotenga sadza apa. Baba Maka zvenge zviri nani kuti aikuziva ndiye aifanira kuenda kunotenga sadza uko. Nekuti munhu utanga kuendawo nzvimbo yausiri kuziva, unenge usingazivi kuti sadza rinobikirwa papi kana kuti chini. Ndizvozvo zvakaitika mama. Saka muri kumbonzwawo here kuti zviri kufamba sei? Zvikanzi hapana chatati tanzwa, tichiri kungotsvaga. Mai Maka zveshuwa wairadza kushushikana. Ini ndakatoradzawo kubatikana nekuti manzwira andaita nevamwe vanhu ndakatozogutsikana ndatoudzwa namai Maka. Pandaingaisa ndaudzwa namai Maka ndaingoti otherwise wariyo. Ini ndokuti asi wane kumwe kwavanoziva here ikoko kwavanochimboenda here? Hanzi taichimboenda. Pfungwa yekuti titi inini yakandiurirawo kwekuti pamwe wangasvike this time wasati wawanikwa handina kundiurira nekuda kwekuti semunhu aichimboenda ikoko wachiendawo wachinotsvaga murume nemukadzi ndakangoti aiwa baba Maka wachawanikwa. Asi tizotoonawo ndazosangana nemunin'ina wacho, ko nhai mwanangu hanzi ikona baba Makawa. Hanzi mama zveshuwa ndizvozvo. Saka muri kuita sei? Makamboenda here mukanovatsvagawo? Kupolisi makaenda here? Zvikanzi takaenda. Ko polisi iri kuti? Zvikanzi polisi ungoti mirirai kusvika mazuva akati. Ndikati aiwa ichokwadi, ndo mutemo wepolisi. Wane mahours awo kana mazuva wavanoti tsvagai munhu wenyu, kana mashaya mozodzoka zvakare. Pesa apa ndingoramba chingovhunzawo pandasangana nemwanakomana uyu, pandasangana nemwanasikana uyu mai Maka. Ko mai Maka zvaasei? Pamwe ndosangana naye ari kumhanya-mhanya, pamwe uyu ndosangana naye ari stress yakamubata, handizokwanisi kuti ndidzike naye.
asi ndinoenda tongonzwa mashoko mairi matatu anenge ataura kuti ana nhasi, ende hazvizoiti kuti uzoramba uchidzika naye, unenge wakuramba uchimustresa futi. Semunhu mukuru unezokwanisa kuzongofungawo kuti chirega ndichimirire ipapa. Saka ndo manzwiro andakaitawo iyayo. Nanhasi zviri kutongotirwadzawo, mufunge kuti kusvika nguva inei angawa ari pai, kana dei ari akashungurudzika mukama tinoziva kuti zvinowanikwa mumadzinza munoitika zvakawanda. Hakuna musha usina gonzo, misha yese ine makonzo. Asi kana ari akagumburwawo nemunin'ina kana nemuzukuru kana nasekuru kana nemudzimai, asi unofanira kuzivisawo kuti ndiri pakati. Zvese tiri kutongorwadziwo tese mumufunge. Hatina hedu nechekukwanisa kuti tingadi, asi tiri kubatikana. Kose community tinombonzwa vamwe vachiti taisa zuva iri kuti tinamatire chakati. Pane pamakambouyawo here muri mainya kubereka, muri amai vakabereka, pane pamakamboti nai vedu vemunharaunda ngatingoisai kana zuva 1 rekunamatira kuti baba makavawanikwe, kana kuri kuti variko, kana kuti pane zvakaitika kwavari kuti Mwari vapindire? Ichokwadi ipapo mwanasikana, ndinoda kutaura chokwadi. Ivi izvozvo hazvisati zvatoitika ba. Uyezve ndiri pekuti munin'ina hama dzababa vamaka nemudzimai wababa vamaka, nekuti muno munharaunda munoti kana ukaita dambudziko rakunetsa kana kufirwa chaiko cheko kana kurwarirwa, unoenda wonoona kansela, woona MP, ndokuchabva rimwe zano guru rakapfuura zano rendinopowo ini kuna anenge apinda nenyaya dzakadai. Kansela, MP, muendesa shoko. Saka ini nose ipapo zveshuwa ndaingotiwo kusangana namai maka ndongobatikanawo ndanzwa kuti havasati wawanikwa. Asi kuti ndizokwanisa kuzomuti dai wangu wadaiwo, dai wangu wambe ndokunoona kansela kana MP kuti uone kuti rubatsiro ungabatsirike sei. Nekuda kwekuti kunotsvaga kakudi vanhu 2 3, zvinoda kuendawo muri group munonzwira muri pamwe chete. MP na kansela tinoitira kuti vanogona kukubatsireiwo nemasensi. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakanganwe kuta subscribe kuchannel yedu yeDestiny TV. Tava pedyo kupinda mu 100,000. Itai subscribe tikwanise kuva muri imwe chete, uye muite like and share nyaya dzatinokuunzirai paDestiny TV.